Inyaya yatakabata mudare muno iri case number 31 29 January 2022 mumangari wedu akanga ari Natali Gijima and Robert Makua baba wake ari pa 04 Glendale. Mumangari Windy Bernard Chitate ndio wataida vari pa 05 maneighbors muGlendale. Claim IT seduction damages for Natali in the form of what? 800,000 Zim dollar. Per plea paid governor, the defendant admitted to having sexual intercourse with the first applicant, but queried on the pregnancy since plaintiff had eloped by another suitor and was rejected there. Then later on eloped to defendant. This was testified by the applicant's mother. Manaka Otizira, the Babs of Otizira, case 2. So, Pakuti Dari Zoti, Kwakatanga Otizira, Eko, Kuna Lawrence Bokos, Sosa, Kendra Sosa. Now we have ban for last week at our Yatangami. We talk about Mashura. We are cheating, so you are not sitting no more doing. We are at Otizira. And my one of Chitana of South Africa, and that's my and it is but our doctors that died about the chop of the mom. One now we are come to Otizira. We work on the Lawrence. Ndogo yakupi uya kati zvino kwakambotizirwa ndakonzi nhasi ndine muri dzwenu zvimufamba sei ndosaka takudenza inini kuti utudze kuti deredza kuchana masikia akambokutizira zvekushana unodzani Lawrence ani Bokos right munoziva sei nemusikana uyu takanzwa takambokutizira ichokwadi ere kandi kunyepa pamusoro wedare handikwanisi kuramba tirikusanatisirana chikonzero nemhaka chingutaura kuti short nemusikana takatanga kudanira musi wa16 October kureva kuti 2021 last year. Then takatanga kudana musi wa October. Musi wa16 November ndo pandakasangana nemusikana pandakara nemusikana iri 2021 iri 16 November. Kangani? Musi wa16 kakava kekutanga tivatazosangana kepiri hachaziva kuti patengani mazuva mamuchiti iwayo but musi wa16 November tokakava kekutanga vhiki rimwe chete iroro. Vhiki rimwe chete iroro. Zvadaro pasina 2-3 weeks ndakazonzwa musikana akuti ndini pamoto Apo achiti pamwe ndokutaura wake takati ndani pamoto after 2 weeks. For 2 weeks. Zvadaro handina kukwanisa kuzvipikisa kana kuzviramba. Semunhu wekucheche nditinonamata tese ndingabereka musikana ndaenda kushandisa procedure yekuchechi. Zvadaro kumadheti 29 zveshuwa musikana akabva aunzwa kumba, but kuya kwake zvinhu zvakatongoita zvekungomhanya soka ndikungomhanyiswa so ende handina kukwanisa kuzviramba kuti zvinhu zvinogona kuita sekunyanzisa maybe ndine problem kana handina kukwanisa kuzviramba semunhu anoidaya nazveshuwa neprocedure yekuchechi mutemo unoti ngashira kana zvauya wava mutemo kuti ndakwanisa kuita ngashira umangu kandaisa mumba zvatitanga kugara. Then zvadaro ndakaone kunga kuti nekumhanya kwazvaita iye musikana hazviziva sei pa 2 weeks kuti ndadi pamuviri wangu anogona kujamba, but zvingava zvakadaro here chirega ndichiona kuti ndingaite sei kana kuti ndizvizive kana kuti ndikwanise kufambisa nhau dzangu kana kuri kuroora zvakanaka zvakajeka kana zvakachena ndochiita sei. Ndibva ndatora musikana pakakwana mwedzi ndibva ndaziva kuti nhasi mwedzi kana iri nhumbu yangu mwedzi wakwana wanga musi wa17 January ndibva ndatora musikana tikatenda kusikani. Tasvika kusikani maenda kunosikana chia pamuviri. Okay. Muglendale ndikapi panosikana pamuviri kliniki iripo inonzi maida kumona kuti ane nhumbu zvishuwa kuti kana ndakufambisa nhau dzangu kudzifambisa zvishuwa ndibva tasvika kusikani kwekure tibva zvanzi hongu musikana
pamuviri unapo pane 7 months uyezve mwari ari mudumbu mukomana zvishura ndiva ndakabuyoti pamuviri wanzi pane 7 months ziti atanga kudanana October tikasangana 16 November hawo zvakabva zvandiremera kuti ndichichengeta nokuti ndabva ndatoona kuti watova mutoro wevaridzi wandakuchengeta ndashandisa procedure futi yekuchechi kudzokera nditonga wabva nako kuti mudziyo wenyu ndo zvangire ndimubvunzii kuti ndizvo ndizvokutaura 7 months pamubvunza vatsana kuti sekutaura kwandiri kuita ndakwanisa kuisiyawo maoko avo ndo zvakaitika then zvadaro ndakabva ndarambawo ndine makaenda kusikane mwedzi upa takaenda January kuchiroti mamani 3 months panga pane mwedzi ndatozvita pane mwedzi kuti kana iripo inenge yaane mwedzi ndasikani yacho ndakabva ndava nayo kuti mandaichengeta ndikati kuita mangwani inshoti ndokutsanura kwandingakwanisa kuita mango ndiredare muruwenzi wakayamboma tinomuda basi hajabude pachena iwe wakambotizira waitizira uchiti kutizira kwana pamusoro imambo pamusoro yedabekwesarina hongonye yangu handikuramba kutizira ndakamutizira mukomana asi ndakaenda uku ndine mimba yechigara mimba yange yakatomana ndiye mukomana wandinoziva mudzioni Bernard uyu aitozviziva kuti ndine pamuviri koda asina kuenda kusikani waimuchengetesa mwana asiri wake hayo ndokubvunza ndatonzwa watoda kuenda nokuti nda kubatsira nhoma vakawanda saka pauviri wawapo waunodisa seredo koko wakambira uku kwangu kwekumanikidzira mama nekuti uyu akanga asangarara newe futi uyu akazorara neni wakamuudza here kuti ndine nhumbu kwawakarara naye sei usina kumuudza oza neproblem ndiwe akaita zvokundifosa kurara neni ndandisingadi kurara naye handina kechipiri kechipiri akakufosa futi kechipiri hana kundifosa mama zvanga wamucherendere ndakatoona kuti zvatoona tichienda kune sokuenda kunzwa mwana zita ndiani Bernard iyo ukutaura nemusikana pamusoro imambo pamusoro wedare uyu musikana uyu pachokwadi chaipo ndakazotanga kurara naye inini ndatozviziva kuti ane nhumbu nekuda kwekuti ane mukomana wandandataura naye aiti ndiye mukomana wake pafoni but handina kuzoziva angu zita rake munhu iye kuti ndiani kana ndiani asi ndiye munhu akatanga kuudzwa nauyu kuti ane nhumbu zvekuti murume akazoti usazoramba kana yanhumbu ndokunetsana kwandakaita ndaiyewa kunze claim iri kuti chini babatsira vanhu inyadikisari vanga vachiclaima iwo 800,000 RTGS $, seduction damages kuna Bernard uyakarara naye chakunetsa ndechekuti vanhu vari kunetsana pamwedzi uya kutaura mwedzi inoraudzirwa mwedzi mushoma uya uyu musikana ari kuti uyo ndiani mwedzi yakati zvotoita because hatidi kuti tipe mhosva munhu asiri pauviri wavo handiti tinoda kuti kumhanya hakusiko kusvika makarima chibage chinodyarwa chosaburirwa choibva chodyiwa handiti nhumbu yaani mwedzi mingani mwanangu 8 kwasara mwedzi mumwe chete handiti hatichimirirai nhumbu izvato handiti kana yazvarwa toipa allowance yemwedzi ukuvhute mwana achidonharui kukuvhute wouya pano uyu anodzoka pano uyu anodzoka pano totarisa kuti mwana ndewani
sematarisiro atiri kuita. Kana vasina kugutsikana, vakomana ava vari vaviri vanoenda vese kudna then test. Handiti chatoda kutsvaga kuti iropa renderani. Hanezinga abatwa neropa iro otudza kuti mukadzi ari kuda here kana anoda kungobhadhara chete maseduction damages kurara kwaakaita nechi, asi mari yakachajwa kunzi yakawandisa. Too much, 800,000. That's about 7 point something nebank rate. Madzimambo hatina rate yakadaro, hatichaji mari yakadaro. Handiti yakawandisa sebo. Okay, tunozoya ati jena ipapo. Handiti asi hatimbopa allowance yekuti mwana ati dambudziko rakuitika ndekuti vana ava, I don't know. Zviri kwese tine nhamo varume tikuzvara vana vasikana, tine nhamo kuti tikuzvara vana vakomana, nokuti generation haisina kurongeka, haichatya. Ende twana tomazuva ano hatichada tusikana kuti hatudi vavezera toda isusu madhara, toda isu madhara. But mari haisi marriage. Ndikukutaura zveshuwa patinosvika 2030 upenyu huriko hwakasachinjika. Ndikukutaurirai Zimbabwe ichaparara kana kuti Africa ichaparara. Ndikutofunga kuti dai mapresident nemadzishe tambogara pasi panyasetwa chisungo chaicho chokuti ma-early marriages ari kuitika they are now dangerous. They are very dangerous. So hatimirirei kuzvarwa kwemwana. Mwana ozvarwa toona, haisi mhosva, pamwe ndovako pamwe ndouyu. Tongotaura zvinoda kuti zvitaurwe papo. Achinokosha toda kutsvaga kuti ropa riromu nderani. Handiti kana riri uyu otuudza kuti mukadzi ari mudai, kana riri uyu otuudza kuti mukadzi ari mudai. Nokuti mamanzi ari kutaura akararwa naye mashoma, uyu ari kuti ndeuyu hapasingazobuda mamanzi akanaka. But tingatendere tikadya nguva dzevanhu, hatimirei umwe nhumbu ezvine zvine 8. Handiti takaweka so vanodzoka kunze musi wa28 May. At least mwana anenge asimba, ari kuvhutirwa dona. Mai muri kudzokera kuSouth Africa? Handisi kunzwa deridza mchana. Oh, muri kuenda rini? Oh, mamaenda kuchechi. Oh, munogara kunoko. Saka regedzai mwana azvarwe muchembere, and then musi wa28 May touya toona kuti mukwasha wenyu apa ndoupi. Wanenge zingari wenyu ndeu wanenge auzinga akunangana nemi, asi mari yakachajwa yakadii? Yakati wande ichakudzai figa chairo rinofanira kunge richiitwa. Handiti ka? Isusu semadzishe tine mari dzatinonzi tiite. Makaona vatinorowa ma800 ma900 inenge tine zvikonzero nenyaya yacho. Inenge ichidzika ine instruction. Haurambe kana mune vakuru venyu vari pamusoro. Asi foi hatimbomirai yakadaro kusvikira mwana adi azvarwa musi wa28 May modzoka panapa. Wanzwa 28 May handiti famba zvakanaka.